Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Jesu wakanaka. Hallelujah. Uchikwanisa kungowevha uri kwauriko kungodai kungovapa mbiri kudzorera mbiri yose kuna Jehovha. Watipa upenyu, watipa utano, watichengeta. Hallelujah, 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 hallelujah. Wakanaka Jehovha. Rugare rwepanyika nokudenga Wow, we thank God, we thank God, we thank God. Ndiri kuona kuti timu yese panapa yavepo. I see Namibia, Dallas, ndabva ndaona Dallas yavapo zvekare. I saw Zimbabwe, Kurumani, South Africa iripo, Australia avo, Chiredzi, amayo. Let's continue to invite others. For this word revival session.
hakuna chinhu chinonakidza seshoko sekungonzwa evhangeri. Hakuna chimwe chatichararamira kunze kweshoko. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Yes, ndaona ana Hemanas UK yavapo, wonderful. Blawayo, Joburg, America kana yapo, Iraq yapinda, wonderful, wonderful. New Zealand, Botswana, ndinofunga kuti timu dzese dzapo panapa. Zambia, yes, thank you so much, thank you so much. And as usual, uchitanga kungopindawo paprogram inoi unotanga nekungotizivisawo kwamuri, zvinongotibatsirawo tizive kuti shoko rasvika kunzvimbo dzipi. Mwari vachingotiitira zvakanaka. So kana wanga usati wanyora, I see so many people now over 100. Ngatirambe tichingokoka vamwe kuti varambe vachiuya. Hanzi Deben tiriti yes, tiri kukuona. Haiwa UK makazara nhasi, Zaka iripo, Gokwe, yes, wonderful. Mkaona Gokwe yapinda, taakutanga. Mwari vachingotiitira zvakanaka. So we want to thank God. Let us know where you are, and then mobva mati udza kuti sound zvakamira sei, then tobva taproceda. Tikaziva muri kupi ende sound muri kutinzwa zvakaita sei, tobva taproceda. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Hanzi Deben, you are sounding good, wonderful. Tinotenda Mwari. Ndisati ndapinda mushoko redu rezuva ranhasi. Today is Thanksgiving Day. Here in the United States of America, it's Thanksgiving Day. Saka izororo re Thanksgiving. Saka nokudaro tiri kuda kuti titaure nenyaya yokutenda. Remember, it's a word revival. Toda kuramba takangogara mushoko, ndo matoda kuramba tiri, atidi kubuda ticha zvimwe. Toda kuramba takagara mushoko. It's a word revival for 6 days. This is day number 2. Hanzi Joburg sound yakanaka, East London, Pretoria, tiripo, Windhoek, hanzi Windhoek right, tiri kunzwika zvakanaka. Yes, if there is somebody wauri kuona asipo, unosimboona aripo, please don't forget to tag them so that vano uya pedyo. Song yatanga kuridza inonzi hymn inonzi Mwari mweri zuva redu, again inowanikwa pa one of our hymnal albums. Ishetaungana iripo zvekare pana kuna Mwari zvitaure. Those are 2013 productions, ndedza kudhara, asi dzinongoramba dzingotiitira zvakanaka. So before I proceed, I want to invite my family over, because tiruziva kuti vari kuona vari kunoku, ndaona mwana Dallas, Texas, ndaona ana New York, hanzi kuCanada, Soundbo. It's Thanksgiving in this region, so I'm going to invite my family to just come. Nasi garage ya date ndiani nasi tinashe 26 26 nasi musa 26 kudai. So kuno achiri maskati anditika kuzhinji kwa avamanheru, but kunoko tichiri kumaskati chaiko. So we are live from Texas. Regai ndidaidze family yangu vauye vangopawo Thanksgiving message to you all. You can come over to the other side. That's Tinashe, Tiango squeeze or Tikwani, that's Munashe, and that's Mama. Sakatese tripano. Takakwana tiskegwe. We are all here, and we love God, and we love to say something. Sakatinasha jataura Munashe taura Mama also paid. So just to give a thank you message to you all before I proceed to the word, because this is also connected to the word that you're going to share today. Over to you, Mr. Apst Chivaviro. Happy Thanksgiving to everyone. Marikuona 93. Thank you so much for joining us this day. It's a very special day here in America. Sa Dongoti Ebenezer Mariatishita Pano. Thank you, Sister Manashe. What do you have to say to the people? This is Thanksgiving Day. I want to say happy Thanksgiving to everyone, and thank you to everyone for supporting us and watching and everything throughout the year. And I want to thank God for this year. Mom, over to you. Wow, tudangotenda Mwari vanotiitira zvakanaka nguva dzose. So tinotenda Mwari zvakanyanya nekuda kwenyu neminamato yamunotiitira, nesuwo tichikunamatirai. Tiri panyika inosangana nezvakawanda, asi tinoramba takangotsungirira panashe, ndiwo simba redu. Hatina kumukwa, tinotizira Mwari vakuitirai zvakanaka. Happy Thanksgiving to you. Wow, so we all say together, Happy Thanksgiving. Yeah, wonderful. Aiwa,
Mwari varambi vachikusimbisai. Aiwa, maona tiri pano tiri kuzvifarira hedu, nyasha dzakati ti. Mwari vachikotiitira zvakanaka. Hanzi mama namuna chikufanana kunge mabhanzi. Ndisati tikukwana here vanhu kadaiswa kuti yatsooneka zvakanaka. Tipinde mushoko redu. Mwari vachiitira zvakanaka. Thank you so much mom. Thank you so much Munashe. Thank you so much Tinashe. Inini ndo Thanksgiving yangu. Ndinotenda Mwari nekuda kwavanhu 3 vava. Vamwe vese vanotisapota, but this is the ministry yandakatanga kupiwa naMwari yevanhu vatatu ivava. Ndokwandinotangira ndisati ndaenda kuzoparidzira imimi kana kunoparidzira kuchechi kana kunoparidzira vamwe. Ndinotanga neivava 3. Mwari vachitiitira zvakanaka. We want to thank God. Zvakanakai iko zvino toda kuti tipinde mushoko redu re-Thanksgiving. Tangosarudza ushoko rine chekuita ne-Thanksgiving nhasi. Let us look at the book of Luke, the Gospel according to St. Luke chapter number 17. Luke chapter number 17. Toda kuverenga from verses number 11 to verse number 19. Luke chapter number 17 verses 11 to 19. 10 healed of leprosy. Now, on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee, and he was going into a village. 10 men who had leprosy. As he was going to a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go show yourselves to the priests." And they went. They were cleansed. As they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, came back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Jesus asked, "Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Was no one found to return and give praise to God except this foreigner?" Then he said to him, "Rise and go. Your faith has made thee well." Sumuka uende. Your faith has made thee well. Ndoda kuti tibate chimwe chinhu panapa. Remember, it's a word revival. Toda kuti tirambe takangogara mushoko. Thank you for those who are writing down the scriptures so that those who are going to join us later will be able to pick up from them. Now wekutenda ndo yatoda kubata iko zvino. Mweya yedu dai yabatsirwa namweya mutsvene kuziva kutenda kuita zvinhu zviviri zvinoti kugona kuburitsa pamuromo word rokuti thank you nekugona kusimudza miviri yedu tichiexpressa kutenda kwedu. 2 things that Jesus mentioned here. Mukomana akadzoka akataura nemuromo wake. And when he came, he threw himself at Jesus' feet. That was action number 1. And he thanked him. Wakatanga kuratidza neaction yokusumuka kubva kuna vamwe. Varume ava vachibva pana Jesu, havana kubva pana Jesu vakapora. Ndoda kuti ugoidzokorera zvakanaka. Vachisvika, Bible riri kuti achienda kuJerusalem, unofamba paborder between Samaria and Galilee. Uri paborder iroro. The Bible is saying here, achipinda mu village, achipinda, asati apinda, achiri kupinda, unosangana nevarume 10 vanga vaine maperembudzi. Remember, during that particular time, waiti ukaita chirwere chinenge leprosy, haugariswi mu village mune vanhu, munogariswa kunze kwevillage, munoendeswa kunze, ndokwa munopiwa chikafu. Chikafu chenyu chinoita zvekugadzikwa. Imimi motanga kuridza mabhera, mwe nomwe aisungirirwa bhera raanofamba achiridza unclean, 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 kuitira kuti vanhu kana uchifamba vagare vakutiza, vasamira panzira yaunenge uri. So kaupenyu kacho ndeke kuve secluded, ende uri secluded panoitika inonzi stigmatization yekuti munhu wese unonzi une maperembudzi haafaniri kusangana kana kudyira kana kubata ndiro chaiyo inobatwa nemunhu umwe asina maperembudzi. So
kwavakanga vari ndokunzvimbo inochengetwa kana kuti yavaigara vari, havasangani nevanhu vari muvillage. These are outcasts according to the Jewish tradition. Saka vachiridza mabhera avo vari kunze ikoko, Jesu haavhunduke bhera, nokuti unoziva kuti une chaakatakura chiri maari, chaanogona kuti akadurura kuhama idzi, hama idzi dzinogona kuitira zvakanaka. Saka village ichitiza, iyo panenge vachiridza mabhera unclean, village ichitiza, vamwe vari kufamba naJesu vanotonzwa kuremerwa kuti akusangana vanhu vane maperembudzi. Pavanosvika pana Jesu, the Bible is saying, vakamira vari at a distance, kutoreva kuti hazvito ivo vari kutotya chero kutosvika pana Jesu wacho. Jesu haana kuviolate the rule. The Bible says he called out in a loud voice. They called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. Saka vaona kune help, kwavanogona kuwana help. And then the Bible says, iye paakavaona akangoti chibvai ipapo, haana kuvabata, haana kusvika padhuze, wakangoti kwavari chibvai munozviratidza kuvaprista. Now ndoda kuti unzwisise something. Pauri kunzi chibvai munozviratidza kuvaprista, waiti kana une maperembudzi ukaburitswa kunze kweguta, uri outside the city, unogona kurapika kana kusarapika. Saka uri kunze ikoko, waigona kuti kana pakazoshandawo zvimwe zvawashandisa kuti upore, haugone kudzokera musociety usati waenda kutemberi kune muprista. Muprista ndiye aideclare kucheneswa kwako, haugone kutaurwa kucheneswa kana muprista asati adeclare. Makwarantine atiri kuti aiye zvino emacovid haana kutanga iko zvino. Quarantine nguva iyoyo, imagine munhu ane covid achinzwa uri kufamba uchiridza chibhera chekuti ndine covid. That's exactly what was happening. But kana waporeswa, the spiritual institution yanga iine power pamazuva iwayo yokuti hauende kwadokta, unoenda kumuprista. Ndiye anozoudza community kuti uyu munhu achena, ngaachiuya kwamuri, ngaachipinda mune vamwe. Saka process iyoyo Jesu unoita mamwe mashortcut asina kunzwisiswa nevakawanda, ekuti pavanonoti tinzwirewo ngoni vari a distance, haana kunovabata. Akabva atojamba stage yekurapwa, stage yekubata nemaoko, ndobva ashandisa power redeclaration rataitaura nezuro, akangoti chibvai pamuri ipapo, chendai mutonozviratidza kuvaprista. Hawaigona kuenda kunozviratidza kumuprista usina kupora. Ava vasina kupora, Jesu unoti endai munozviratidza kuvaprista. And the Bible says, and as they went, they were cleansed or they were healed. As they went, they were cleansed or they were healed. Saka vakabva pana Jesu vaine faith yekuti sezvo zvataurwa naJesu handei vakomana tinozviratidza. And when they went from there, vakatanga kufamba ndokuenda kumaprista kunozviratidza. Jesu atopedza basa. Urikuona here kuti kamurapiro kaJesu, kamudhiliro kaJesu nesituation. The other time unobata mavhu oisa mumaziso ebofu, obva atichienda kurwizi unogeza. Paunogeza mavhu ndo paakabva atanga kutoona madhaka akanga aiswa. But miyo unogodzi unoda kuti ndikuitirei, zvikadzi toda kuti ndione, zvatopera chiona. He says a word and it's done. Urikuona here kuti tiri paThanksgiving, but ndoda kuti tisati tasvika ipapo ukurumbidze kunoona kuti kamuoparetero kanoita Jesu pamasituations kanosiyana. Regedza kufunga kuti miracle yakaitika pauri kana yakaitika pana nhingi ndo ichauya pauri, kana kuti yakaitika pauri ndo ichaitika pana nhingi. Chatinotamba nacho sevatendi, chatiri kutambisa, opportunity yatiri kutambisa kana mukana watiri kutambisa, ifaith inenge yakademonstratwa nevakomana, yokuti vanongonzi chiendai makutosimuka makutoenda wana basa kuti asandapora, vanzi vakatopora vaamurodi. And as children of God, we need to exercise faith yelevel iyoyo uchanoiona kana takutaura Thanksgiving kuna naHana. We need to exercise that level of faith kusvika pekuti unonzwa wega kuti zvatoita, because Jesu ndo vazvitaura. But the way Jesus is going to take you out of your situation is not the same zvaakaitira sisi vako. It might not even be the same
zvaakaitira hanzvadzi yako. He might not even operate in the same manner yaakaitira neighbor wako kana elder wekuchechi kwenyu kana mudikoni. The way Jesus says and does things is different. Jesus becomes a special figure to every person anomugamuchira sezvaari. What we simply need to do is to put our faith in him and then say, Jesus, I surrender myself to thee. And when I surrender myself to thee, chibatai sezvamunoda palife yacho zvatinoiti chimba kuti ndinosimudza maoko, itai zvamunoda, dururai nyasha dzenyu mandiri. Pauri kuti ndinosimudza maoko, itai zvamunoda. When Jesus is going to act in your situation right now, don't think kuti inini ndichishumira kwauri kana kuti ndikakunamatira muri muchechi kana kuti wauya deliverance tanamata taita. Don't think kuti neniwo wacho ndiri kutoziva kuti Jesu vachaita sei palife yako. But problem yataanayo ndeyekuti tine vanhu vanoda a microwaved kind of Christianity, zvokuti ukasatoona ruoko rwacho ruchitasanuka ndakakutarisa kudai so unofunga kuti Jesu havana zvavaita, unofunga kuti Mwari havasi kudhila nesituation yako. Saka because of lack of patience and lack of understanding of the way in which God operates in each and every individual, a lot of people vanotanga kunotsvaga mashortcut vachifunga kuti Mwari havasi kupindira musituation yake. Nyamba Mwari vanenge vakatopindura kare, vakamirira an exercise of your faith and a demonstration of your faith. This kind of faith is what we should be praying for as children of God. Kuvene imwe level yokutenda yekuti Mwari inini hangu handizive kuti muchabata sei, but chandiri kutenda ndechekuti pa situation yangu pane kamuitiro kamuchaita nako. Whether muchazora madhaka handizive zvamuchaita, whether muchaiti ndiende kurwizi handizive zvamuchaita, whether muchadeclare kuti chiona handizive zvamuchaita, whether muchangoti taakujamba stage iyoyo chitomhanya kumuprista unozviratidza wotozopora wamuroad, muchajamba stage iyoyo. But the problem yatiinayo especially in the body of Christ ndeyekuti munhu akasatoona ipapo kana pakanzi panamatirwa munhu asiri kufamba, akasatoona munhu achisvetuka achijamba ipapo achitofamba ipapo, anotofunga kuti Mwari havana zvakaita, akuchechuku hakuna simba hakuna kudai. Nyamba when people sit and pray for you, you send your prayer request to your friends and say, please pray for me my marriage, please pray for me my work situation, please pray for me nyaya yevana vangu, please pray for me. Ukapa vanhu a task vakatora mukana wokuti vakunamata, chisimudzawo faith yako kuti Mwari kana ndatoturira hama idzi dzichinamata pamwe chete neni, God is acting and God is answering and God is saying something even upon my life. Now these guys vaenda nefaith, but challenge one yavakazoita zvefaith izvi zvaitika vaporeswa ndeyekuzoti vachienda vachipedza kurapwa kuvaprista kuya kwazvaitika, ndobva pawanikwa one ndiye akafunga kuti deliverance yedu yatawana yabva kune mumwe munhu, yabva kuna Jesu, rega ndimhanye kuna Jesu ndinoenda kunozviwisira pasi petsoka dzake ndobva ndatanga kumutenda. This is a very, very big challenge. Ndopanotanga yedu yeThanksgiving. This is a very, very big challenge with a lot of Christians, with a lot of people. And as according to the word zvataverenga pana, vanhu vazhinji vachienda kuchechi, vanhu vazhinji vachienda kunonamata, tinoda zvinhu zviri kuna Mwari, but Mwari wacho hatina nguva naye. Handizivi kuti zvingarwadza mumwe here kuti ndazvitaura, asi tinongozvitaura sezvazviri. A lot of us, we love the things that God has, but we don't love God. We have faith that God can give us things, but we don't have faith that we can have a relationship with God. And this is where we need to set ourselves right. Unoona here kuti vanhu vachidedzera kuti Jesu, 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 the Bible says they called out loud nemazwi anotovhundutsa. And then when Jesus declares upon them, the healing process ichiitika, chaakutokurumbidza kutofunga kuenda kutonozviratidza kuvanhu kuti ndatopora dai, ndatopora ndakutodzokera musociety ndakudi, but kuti afunge kuti kune kwazvaitwa ndo pane nhamo yedu ipapo. Tichifema ndichitaura zvandiri kuita kudai, izwi richibuda ndichiri kugona kutaura kudai, ipapa unogona kutondinzwa ndichinamata kana ndichitaura neimwe hama ndichitaura kuti Mwari vakandirasa mazuva ano, handizivi kuti chii, Mwari vanenge vari kungoona vamwe.
izvozvi zvekuti ndiri kugona kutaura izwi richibuda pasina chimwe chinhu chakapfekedzwa apa kana mukanwa kana pai kuti zvigone kunzwika. Handigoni kutoona emiracle yaMwari pakutaura uku. Vanhu vazhinji Mwari vanotiitira zvinhu zvakawanda, but uchaona kuti tinonyanya kuda kunomutsvaga Mwari when we have situations and when we have challenges and when we have problems. Ukaona nyika yakaita seyedu ine maproblems hobu kunge atinawo, uchaona kuti ndo time yekuti vanhu vazhinji vanoswera mumakomo vachimudana, vanoswera mumakereke vachinamata, nemama service asipo pamaschedule anenge atodza vafundisi tivhurirei chechi toda kumbopinda tinamate nyaya dzangu. Munhu kana angoita nhamo ende nhamo yacho ikanga yanyatsomurova chaizvo, ndo paanofunga kuti kune chinogona kuitwa naMwari in my life. Unoona kuti vanhu vazhinji vese vanoziva, ipa paidaidzira apa vese zvinotoratidza kuti vese vaitoziva kuti solution yedu iri pana Jesu uyu. But challenge yatinoita ndeyekuti when Jesus administers the solution and we have received what we have been praying for, we no longer have time for him. And this is where we bring in the aspect of thanksgiving. How many of us appreciate what God is doing in our lives right now? Kusvika pekuti unogona kumbonyorawo prayer request. Ndakambozvitaura last time, panonzi nyorai prayer request, wongonyorai request yekuti ndibatsireiwo kunamata nditende Mwari nekuda kwevana vangu, ndibatsireiwo kunamata nditende Mwari nekuda kwemudzimai wangu, ndibatsireiwo kunamata nditende Mwari nekuda kwemari dzandiri kuwana, ndibatsireiwo kunamata nditende Mwari. Izvozvi ndikati write your prayer request right now, ipapa kuti isama prayer requests ako, uchaona kuti ese auri kutima request zvinhu zvauri kuda kuti Mwari vakuitire. Hapana anonyora request yezvaanoda kuitira Mwari. My God, I hope I still have friends around. I hope I still have friends around. Vanhu vakawanda kuti ufunge kuti ndinogona kuwana a day of prayer and fasting ndichinamatira situation isina kumira musho. Nzwa kuti hama dzangu daita namata, amira akaita zvinhu kumba kwangu ka daita namata, pakunamata vawedzera kuti vatongonamata kwega akuite daita tawedzera nekutsanya. Zve umwe bata one day tikaitawo kana no iyi inotoda kana 3 days. Uchaona kuti when we are seated in problems, when we are rooted in problems, we are able to shout out, Jesus, Son of David, help us. Apanzo kati Jesus Master have pity on us. Vanhu vakawanda vanogona kuti Jesus izwi rinobuda kana nhamo yarova, kana challenge yapo, kana problem yakura. Aiwa izwi rinobuda, haumanikidze munhu kupfugama, anopfugama ega. Haumanikidze munhu kutsanya, anotowedzera mazuva akanzi kuchechi ngatiitei 3 anoita 7 nekuti nhamo yakarova. But when Jesus intervenes, very few people are able to go back to Christ and say, sematsanyiro atakamboita tichikumbira, ndakuda kumbotsanyawo hama dzangu ndibatsirei, ndingoita 3 days dzekungotsanya ndichitenda Mwari kuti zvakaita zvandaikumbira. So many people word rekuti thank you aribude. Kutotangira kudzimba chaiko taimbotaura pane imwe situation mumhuri kati unoziva kuti vana chaivo vanoda kutodzidziswa kugona kuti thank you vari pamazera madiki. Tisati akapiwa chero sweet chaiyo thank you, saiti kana mai vakauya nesweet vachikupa even iri yako ukasadai haupiwe. Ende vaiti vakanga vakukupa iwe ukada kutambira ukasadai vanoita withdraw. Wotoziva wega kuti pane chandisina kuita handina kuti thank you. And that appreciative stance ndo yati kuti nhasi on Thanksgiving Day we need to ask the Holy Spirit to help us. Mweya mutsvene vatibatsire zvakanyanya kupfeka mweya wekugona kuburitsa word rokuti thank you. Unoziva kune vanhu vanoitirwa zvinhu paupenyu so zvokuti aitirwa unongonzwa wega kuti umana panapa ndingade ndisiri pandiri apa dai anga asiri ningi, ndingade ndisiri pandiri apa dai anga asiri ningi. Ukaenda kuna 1 Corinthians chapter number 1 verse number 4 ndichakupa about 2-3 scriptures because tiri paword revival. 1 Corinthians chapter number 1 verse number 4 vari kunyora yamutibatsire. I always thank my God for you because of his grace given you in Christ Jesus. Ndipo uyu
ari kuti ndine time yandinotenda Mwari nekuda kwenyu, kungotenda nekuda kwevanhu. Izvo zvekuti ndiri panapa, imi makanditeerera panapa, ndaona imwe yatakaita nezuro probably with 5,800 takaita kusera nezuro 5,800 people who have viewed it, who watched that message. And I said, thank you God. Imi muri kutondiona izvo zvimuri live apa. I thank God for you. This is what Paul is saying. Ashigona kungoitika iwewe wakatogara ipapo wototendawo Mwari kuti Mwari, I thank you for giving me an opportunity even to hear this word. Because kunitori nemumwe munhu angadai atorinzwa anga akakodzera but asina kuriwana but uri kuriwana. How many things do you look at around yourself, around you, and say, Lord, I thank you for this? Paul anotaura zvekare Colossians chapter number 4 verse number 2. Colossians chapter number 4 verse number 2. Devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. You devote yourself to prayer, being watchful and thankful. It means watchful ndeyekuti ukanamata. Let me just expound on this verse. Pari kuti devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. Ndezvekuti as you are praying, meso ako emukati ngaagare atove watchful, kuziva kuti answer yakutouya. What Paul is simply saying is, you have so much faith in God to an extent yekuti ukakumbira chinhu chachiwana. Saka ukakumbira chive watchful, kureva kuti ziso rako rakutotarisa kuti gepu rezvandakumbira kuna Mwari riri kuvhurwa papi. Pane here Mwari pavari kuti no, izvi hazvisati zvakuita? Pane here Mwari pavari kuti wait, tichazozviita later? Pane here Mwari pavari kuti no, this is right, I'm giving to you? A lot of people vanojambirwa nemaansa avo because we come before God tiine mhinduro dzedu dzatoda kuti Mwari vatiratidze. Ndakambozvidzidzisa musi wandaidzidzisa about prayer. Iwe unoenda kuna Mwari uine pfungwa yekuti Mwari vanofanira kundipa ichi ende nditori neanza yekuti chinofanira kuuya musi wakati pakati. Zvikasadaro wakufunga kuti Mwari havana kukupindura. Nyamba pamwe Mwari vakatokuudza kudhara kuti wait, o Mwari vakatokuudza kudhara kuti no, izvi hazvitoiti. At your level this will not come. But because you are not watchful when you pray, unongoramba uchinamata, ucharova 7 days of prayer and fasting, answer yakauya kudhara pa day number 3. Saka what Paul is saying is, when you are praying, be watchful and then be thankful. Unoona here kuti ndoda kupa a certain example yanachitaura yanda tichazoisvika kwairi yaHana. Ukaenda kuna 1 Samuel chapter number 2 verse number 1 kusvika pa 10. 1 Samuel chapter number 2 verse number 1 kusvika pa 10. Panotaurwa rwiyo rwaHana achitenda. Hana haana mwana, but Hana unokumbira mwana kuna Mwari. Muprofita Eli obva ati kuna Hana, chienda ikumba zvinokumbira kuna Mwari zvaitika. This is the power that is given to the servants of God. And then he says, go, zvamakumbira kuna Mwari. Iye ari kutozvitaura by faith. Remember kuti paari kutaura ari mutemberi, murume wake wekana haamo. Muprofita hatina kunzwa patakanzi zvino muprofita akabva abata mai avakadi unongoti chiendai, kureva kuti process inoita kuti mwana avepo haina kuitika mutemberi. But muprofita waita faith yekuti zvatatotaura kudai muchienda uko zvakuenda kunoitika. Hana ndobva aenda kuchapter number 2 asati abata Samuel, ndobva atonorova a composition song inonzi the song rwiyo rwaHana pachapter number 2 kubva pa1 kusvika pa 10, achitenda Mwari. Kutenda uko ari kutenda hatisatanzwa kuti zvino kana akazava mukadzi wake kana chaka hapana, tiri kungonzwa kuti wakutotenda kuti chandakakumbira chakaitika. Saka a thankful heart iri kutaurwa naPaul ndo inoshayikwa muvaKristu vazhinji, yokuti wapedza kunamatira zvauri kuda, woenda pamberi paMwari wotanga kunamata uine faith. Wapedza kunamata uine faith, wobva ipapo uine mufaro wokuti it is done, it is well. You come from there celebrating. Even of course vana peni vachiona Hana achiimba achitsvaira achidia achitamba, Samuel hasati apo hapana chaitika, but she is celebrating in faith. This is the kind of faith that is lacking, and we need to ask the Holy Spirit to help us develop that level of faith inside us. Vanhu vazhinji panapa tinokumbira Mwari but kutenda kwedu kushoma. Tine kutenda pamwe hakutoripo.
We need to have thankful hearts whenever you are praying. You need to have a thankful heart. And a thankful heart is a gift that you ask for from the Holy Spirit. Mwari ichitondidzidzisai kutenda. Mino tikazonyora ruri rwiyo rimwe gore. Nyora kuti Mwari ndidzidzisei kutenda. Kungogona kuti munhu andiitira chakanaka. Thank you. Thank you so much. Quite appreciated and so forth. Ndakaona mumusi nezuro ndakasvika pamwe pandakavhurira munhu do. Saka ndakatanga kupinda ndabata do ndobva apinda mukati. Achingopedza kupinda mukati pana kuti aende kwaaifanira kunge achienda akaramba akandimirira kusvika ndavhara do ndateerawo mukati ndobva akutanga kuti no thank you so much, thank you so thank you so much akaita anenge matatu kana mana. Kungoappreciate kuti kune munhu wandibatira mazuva eCovid ano, kune munhu wapinda akabata do nobva ajegera do kuti ndikwanise kupindawo ndisina kubata. How many things should you be thankful for in your life? Challenge yatinayo ndeyekuti ukasagona kuve nemwoyo unenge wemukomana uyu, and ipapa padai kwakuriko kunzi tinodzokera mumashure tichaga kuti life yake akakura zvakaita sei. Uchaona kuti mukomana uyu akaita seizvi. You don't do this kind of behavior kana kwawakakurira usina kudzidziswa kuti kana munhu akuitira chakanaka unofanira kudzokera kunomutenda. Now the crux of the matter, yes, it's Thanksgiving Day, but the crux of the matter is wherever you are right now, how many times do you say thank you when somebody has done something upon your life? Izvozvi ndikati nyora zvinhu zvauri kufunga kuti uri kushota, wonyora pasi udza Mwari. Ndobva ndakuti nyora zvinhu zvawakaitirwa naMwari zvaunofunga kuti unofanira kutenda Mwari. Uchaona kuti pane zvauri kushota apa unogona kutonyora ukanyora zvinhu 20 usina kusimudza musoro. But patinoona kuti zvakanaka zvakaitikawo palife yako zvawakaitirwa naMwari palife yako unogona kugomera kubuda ne5. But pauri kugomera kubuda ne5, if you look around you, it's all grace. Zvinhu zvauinazvo ipapapa unoziva kuti palevel yauri papatori nemumwe munhu ari kutoshuvira kuya palevel iyoyo. There is so much that we need to go back to God and thank him for, but a lot of people don't have the heart of being thankful. No, we don't. Pamwe pacho unotonzwa senge une zvawakatoitawo iwewe. Unoziva pana mwana anorarama kalife kekuita kunge anotobatsirawo Mwari kucreate oxygen. So anotenga ane kamwe kakona kaanombonobatawo chipanera achisunga kuti oxygen ipinde zvakanaka. Unotonzwa kunge God actually owes you. Mwari ndo vanenge vatori nechikwereti newe, ndo vanofanira kunge vachitokuitira so, ndo vanofanira kunge vachidaiwo Mwari vacho varozodaiwo Mwari vacho. If you look at the way people go back to God or come back to God, ukatozvitarisa chaizvo kungozvitarisa in general, uchaona kuti vanhu vazhinji vanofunga kuti Mwari ndiye atori nechikwereti navo. Yet if you develop inside yourself a thankful heart, you will know kuti kutoteerera ndichitaura kudai izvozvi zvaona kana pamwe wangoisa maiyefoni, pamwe wakagadzika foni apo pauri kuona urenso, ene nzeve dzako dziri kunyatsonzwa, hauna kana problem yekunzwa kana kuti ipapa hautooni kuti kune nyasha dzaMwari dzakatokuwana dzawaifanira kudzokera semukomana kuenda kunotenda. If you are a parent right now, ukagona kudzidzisa vana vako kuti thank you even over little things, vana ivavo uchaona kuti havaiti a problem of being ungrateful or unthankful later in life. Mino kana ungagone kuzvibata izvo. If you are a parent right now, begin to teach your kids to be thankful. Pakauya muenzi ouya nezvinhu unoona mwana zvikati kabata icho ndozvakuenda masitsa hapana kana kumbotiwo mazvita yenyu makadai. Kana iwewo sembereki, even iwewo sembereki wamutengera uniform, wamutengera mabhuku echikoro, wamutengera teach them to say thank you. Yes, they are your children, they've got a right as children, they've got children's rights and so forth. But if you don't develop inside them a thankful heart, you will have challenges with them in future. Nekusagona ku appreciate when things are happening so well. Ndopanoona munhu akungofunga imwe pride inodevelop out of lack of being thankful. Vangani vanhu, alright, ngatimbobva apa tichipinda apa. Unoziva kuti vana Noah achibva muareka, the first thing that he did was to raise an altar and he thanked God. Solomon chai
achibva mukuroteswa hope, the next thing that he does is to raise an altar, thank God. Jesu achitoita miracle yekuwanza zvingwa, asati atozviwanza, the Bible says he lifts his head and then he thanks God for glorifying him, for giving him that power. Kuti zvingoita izvozvo unotanga kutenda. Lazaro usati wamutswa, Jesu unosimudza musoro tasana baba makaita henyu. He knows and he is cultivating within the disciples mweya wekuthankful. And Paul anoibata. Ukatarira Paul pese paari kunyora tsamba yake, hapana paanonyora tsamba yake anopera asina kutenda vanhu, even vagamuchiri vetsamba. Ezvokuti ari kunyora tsamba nemunhu ari kunoverenga ari kunoigamuchira. He begins to thank God for that. A thankful heart is developed. Kana usina isina kumera mauri thankful heart uchikura, ask the Holy Spirit to help you. Kuti from now on, chero, don't just take it for granted kuti zvinhu zvauinazvo around your life zvinongouya. Before you even go to thank God, have you had time to thank even people? Vanhu chaivo chaivo. Kungotaura kungoti ini ndongonzwa kuda kungotenda vanhu nekuda kwezvavakandiitira paupenyu. How many things, if I was going to ask you a question, how many things are in your life right now zvakakonzerwawo nevamwe vanhu paupenyu? Ndozvati vazhinji tinofarira kutaura zvevavengi, varoi, vanhu vanoti maka nechi and so forth. Izvozvi izvi ndikutoona kuti vavengi vangu vakazoda. Ndozvati vazhinji tinoda kutaura nezvevavengi vedu sterei. But how many times do you talk about people that have helped you to be where you are right now? Pauri ipapa, zvawakapfeka, zvaunodya, paunogara and so forth. How many things have been contributed by efforts of other people? Munhu anongokugadzira kuti no kune munhu wandanzwa anzi ane basa kwakati otokutakura pamoenda newe kuinterview zvonodidi pamwe munhu wakatogara naye paupenyu usati wasvika pane pawakambogara paupenyu neumwe munhu uchitanga basa usati wachero nemubhedha usati wanechi kune munhu ari kukupa mubhedha wake durare ipapo kuti uzosimukawo kubva ipapo uchienda pane imwe level yeupenyu kune mumwe munhu abuditsawo zvekare maresources ake. Kune vamwe vanhu vakatodeprive vana vavo some privileges just so that they could help you to go to another level. And what do? A lot of people anotozobva ipapo kana akaenda kumusha anotanga kutononyeya munhu akamubatsira kuti ane utsinye vakazoda taizviona munana Jono. Munhu anotanga kuita sekunenzi haana kana chimwe chinhu chaakabatsirwa nacho. Umwe kuti passport yake kuti aiwane passport yake kuti adhindiriwe kudai so. Kune mumwe munhu akatoisa an effort. Chero akabuditsa $3 kana akabuditsa $1 chairo rokuti unonzwa mwana wakutaura kuti no unoza kamari kako imari yawakabuditsa imari, but wakanga usina kamari yacho panguva iyoyo yawaida yawakuda kuti imari, calculate your money so that I can give you back. Unosaira kuti wakanga usina mari yacho iyoyo yauri kuti ndikupe kamari kako. Patime iyoyo kakanga kasiri kamari, yaitove mari inoshanda chero even if it was $10 or $30 or $37. Zvokuti uchizoti ndokudzorera chimwe kana iri mbedha yenyu yandakarara nechinogona kutengera minyowani so no, it's not even about that. You need to develop a thankful heart before you go before the Lord and say thank you Jesus for the food that I have had. Ask yourself kuti food iyoyi yabva kupi, zvabvepi, kuti ndizozviwana, what has happened. There are people, you see, there are two things. When Jesus, yesterday I was talking about the laws of Christ, and the first law is love your God with all thy strength and so forth. And the second one is love your neighbor as you love thyself. Thankfulness inooperator nenzira mbiri idzodzi. Thankfulness inooperator nenzira mbiri idzodzi. The Bible says, Paul anoramba chikutaura zvekutenda. 1 Thessalonians 5:16-18, 1 Thessalonica 5:16-18. Remember, it's a word revival. Rejoice always, pray continuously, give thanks in all circumstances. Give thanks in all circumstances. You know what Paul is saying to somebody here? Kuti even circumstance yekuti urikunyatsoona kuti zvinhu zvakakuomera kuri kunzi give thanks. Kune zvikume kuoma kunokonzereswa naMwari kuitira kuti ugone kuona mamwe madoo awanga usingaoni. Pane mama circumstances ekuti Mwari vanogona kuponjesa vhiri remota. I always say this. Mwari vanogona kuponjesa vhiri remota vachiziva kuti kumberi kuchaitika accident kana kuvharira kuti pangoitika a case kutomiswa nemapurisa usina kana nyaya.
vagokuti delay ya 20-30 minutes vagokuti chienda but pasina kana charge vachiziva kuti pamberi apo pane zvanga zvichaitika. So urimo imomo muroadblock imomo wakamira vachimirira kuti tipe mapepa enyu tipe chakati. You're saying, Lord, I thank you. This is what Paul is saying. In all circumstances, Lord, I know this is where I am. Kana una Romans 8, Paul anenge achitaura zvekare kuti ramba uchitenda Mwari, because everything works together for good to them that love him, those who are called according to his purpose. Ramba uchitenda. Kuve thankful kunotoda kuti mweya mutsvene atibatsire. The things that you have right now and where you are right now, I can tell you, God did not create us in islands. God created us and placed us in places where other people were. Hakuna kana munhu wani akasvika paari nekuda kwake ega. Kana aripo yangatoshamisa angatori miracle. Hakuna munhu wani akasvika paari nekuda kwake ega. Pauri papapo utori nevamwe vanhu vane zvavakaita nemasacrifices avakaita kuti usvike ipapo. Have you gone back to thank those people? Being thankful, this guy went to Jesus. The Bible says akangomhanya kandi akazvikandira patsoka dzaJesu ndokutanga kutenda. Hapana patanzwa kuti wakauya aine mbudzi kana chii and so forth. Zvana mbudzi, mombe, huku nechimakwai. Iyo yatove sign yepamusoro. Chinhu chinofana kutanga kuita is a thankful heart. Izvo zvako kwakutowedzera pamusoro. There are people who have breakthroughs dzakangobatwa nekuti hausati waenda kune vanhu vakakubatsira ukangonovati, I thank you so much for what you have done for me. But the challenge that you have is we always feel like kana wapa nemwe level unongonzwa kunge wakazvisvitsa ipapo wega. So ende unongonzwa kuti vamwe vanhu vese havana kana nebasa, hapana kana zva. You feel like it was because of you. Dai ndandisina kutodai, hapana ndakaita munyati manje ndakatogaya ndikazoda. Hapana minyati nekugaya. God did not create you like an island. He placed you where people are. And when God works his things in your life, he brings people. Ndosaka tiona ukaenda kuna Luke chapter number 6 verse number 38. Yatinofarira stereki inotaura kuti give and it shall be given unto you, a good measure pressed down shaken together overflowing. Painoperera inozoti painoti and overflowing inozoti shall men give unto your bosom. Kureva kuti when God begins to work his work, Mwari vachida kukuitira zvinhu vanosimudza vanhu. Mwari kana vachida kukubatsira, Mwari kana vakukubatsira havadziki vari ivo. Wobva wamuka mangwana makuseni wana Mwari vakagara pacouch mulaunji mako vachitaura kuti handauya ndini Mwari ndatouya kutozodhilana, ndatoona kuti vana vaite saka indatouya saMwari so kuti nditozoona kuti ndingakuitire sei, because zvevana hazviite. No, kana Mwari vakutobatsira vanongokusimudzira mahelpers, and mahelpers acho vanhu. Saka hakuna munhu akasvika paari asina mahelpers. Mahelpers iwayo ndoatiri kuti today have time to reflect. Think about those people who have helped you to be where you are. Even akakupa spunu chaiyo, even akakupa mugote kuti umbogona kubika sadza, even akakupa poto yekubikisa. Today, sit down, reflect, and begin to say to yourself, I need to say something. It's not even all about doing. Sometimes it's just about the statement, uttering a word, taking your finger, wobata phone, wotanga kutaipa, mufunge henyu nasi, it's a Thanksgiving day, ndangofunga kuti kunyorerewo kutenda kwangu pane zvamakandiitira paupenyu hwangu, apa zvakadai, whether I want to mention it or you don't want to mention it, but kuti ndive pandiri nhasi, ndinoda kutenda nezvamakaita. Kune vamwe vanhu akanditeererako zvinezvi, une breakthrough yakasungwa nekuti hausati wagona chete kungosumuka kuita zvakaita kunotenda Jesu. Now, chimira uone pairi kuperera. Ndoda kuti uone something pairi kuperera. Verse number 19. Then he said to him, rise and go, your faith has made you well. Your faith has made you well. Rise and go, your faith has made you well. Now, kumusoro kunonzi they were healed, but pazasi panapa pakunzi your faith has made you well. There's a difference. I hope you get to see it. Kumusoro kuvese vari 10 they were healed,
But this one, haana kungoitwa healed chete. He was also made well. There's a big difference. Being healed, kungotarisa chirwere chiripo chonzi ngachipore, but kuitwa well, when your faith has made you well, it means kuti wazadziswa from the spirit inside out, the body, the flesh, everything about you. Kurava kuti shasha iyi ichitobva apa yatotakura imwe load yeanointing yokuti paanonosvika chero pane zvaanoda kunobata, because he has been made well by Christ, so zvaanonobata zvinotanga kuendeka. Yet vamwe vagoporeswa maronda, but they are not yet well. Mweya wake waporeswa, nyama yake yaporeswa. This is a total person arapwa nokusingaperi. Why? Because wakamhanya akaenda akaita sei, akanotenda. Saka vamwe vese vakangoporeswa apa, but iye wakaitwa well. It was complete wholeness. Being made whole and being healed are two different things. He was made whole. Why? Because he went to thank. So where you were healed but you were not made whole, because you did not find time to go back and say thank you. Ivo Mwari vacho pato vatatu vanoshandisa vanhu pauri kuenda kunonamatirwa pacho, whether vafundisi, mabishop, apostle, machinyi. How many of them do you go back to and say thank you? The other day we were talking about people vanoda kufamba vachibuda mune dzimwe nyika vachida kunoita zvinhu zvavanoita and so forth, vane makambani vanoda kuvhura and so forth, and these people are always knocking on the pastor's doors. Munhu waMwari ndinamatire kwangosara padiki diki chete, munhu waMwari little tikangora kana 2 days here dzeprayer and fasting, I know kuti tozvinzwa in my spirit kuti breakthrough yangu inobva yaitika. But uchaona kuti vazhinji vacho breakthrough yacho yaitika, they don't even go to report back. Kuna mfundisi vacho kuti breakthrough yana ndakazoiwana zvakazondiitirawo. No, they don't. Andozoti mfundisi atobvunza, mazuva hatichakuoni kuchecho. Munhu waMwari zviyaka zvamakatinamatira paya mabasa zvavhurika zvokuti kana time Sunday chaya hatichatomboiwana. Zvavhurika munhu waMwari. Mwari wenyu unoshamisa, Mwari wenyu unoshama. Okay. Mandozoti wabvunza, munhu waMwari ndiri kufamba rwendo, tinamatirewo. Anogona kunosvika kwaari kuenda kurwendo agodzoka asina kana report back, otozoti vadhumana muchitoro kuti ko hamuna kuzoenda here? Munhu waMwari, minamato yenyu inoshanda. Takaenda kati takafamba zvakanaka pabhodha, takakrosa tisina kana kumbobvunzwa kana kunetswa, tikadzoka. Ndaitoti ndichatozouya ndokudza. Unoona pakutonzi ndaitoti ndichatozouya ndokuonai munhu waMwari, just because zvinhu zvake zvakuendeka. Vazhinji ngandipedzise ndichiti tinokanganwa chazuro nehope. Yopatiri vakawanda tinokanganwa chazuro nehope. Mweya wokutenda haumo matiri. Kaona umwe munhu achitaura hama yake, this is another group, ndikati munoziva here kuti ukaona munhu achinyeya hama yake ainewe, ukazviongorora kuseri kwacho, munhu iyeye une zvaakaitirwa nehama iyoyo zvakatonaka. I very truthful zvokuda kutaura chaizvo sezvakaitika, ukanyatsosecha zvakanaka uchaona kuti atori nezvimwe zvinhu zvaakaitirwa zvakanaka, but hama iyi inozoipa palevel yekunge iye akugona kuzviitawo. Taingobatirirwa nana mukoma George, aiwa nana sisi Msuzeni, aiwa vaingoda kudidi zvinhu zviri nyore, ndakatozonda kutozozviita ndega, ndikatonoti kuinga zviri easy nge munhu angaidzidziswa kudriver yenzi ita so ita chakachakati achiterera akuzodriver kuti ndakatoona kuti hatogona itondidzidzisa, hatogoni driver kuri easy stereka. Alright, kuri easy stereka, but ambokuudza kuti iri gear ichichi ndiani. How many times are you being thankful for the things that have happened upon your life? And my challenge to you today, look around your life, see all the people who have contributed for you to be where you are. And as a day of thanksgiving today, go back to them and thank them. Anari mfundisi pamwe zvakatokangana kana kutotaura naye hautotauri naye, hauchatozika ane namba dzawo. Ndaunotsvaga namba dzamufundisi wacho wakanga uchipinda nawo pamaprogramu ekutsanya kuti zvinhu zvako zviendeke. Uende unonamata, uende unotenda.
makaita henyu munhu waMwari. Zvaka apa even usina kutenda akubhadharwi. Kutenda akubhadharwi. Izwi charongobudisa kungoti thank you, you don't pay for that. Vamwe vanozoenda a step further, anozoexpressa. Iyo inonzi expressing your thanks. Kuexpressa kutenda. Paunoona munhu otakura mari, otakura chinyi, otakura tebhurodi, unosvika kuti iyo expression yekutenda, but kutenda hakutangiri pakutakura ichocho. Kutenda kunotangira paunoti thank you nemuromo wako, mweya wako uchiacknowledge kuti andaizvigona dai manga musipo. So indapedza. The word revival, and this is what the word of God is saying to us. Mwari ngavatipe mweya wekutenda. And tagona kutenda, ngatigone kutenda vanhu vanotiitirawo zvakanaka paupenyu. Tigogona kudzokawo nekuna Mwari tichivatenda. Remember I said God, when he works through people. He works through people. And those people vakashandiswa naMwari mulife yako. And unovatenda. When you pray with faith that things shall be well. And when things get well, ukakudza faith yako chaita sana Hana nana Elizabeth. Wokuti unotenda usati wazviona. Usati watozvibata. Uchipedza kuzvinamatira, uchipedza kunamatirwa, wakutobva ipapo uchitotenda kuti Mwari, ndinokutendai. Ndinokutendai nebheza, ndinokutendai nechikoro, ndinokutendai nerelationship yamagadzirisa, ndinokutendai nemurume wangu, ndinokutendai nemudzimai wangu. Kuenda pamberi paMwari wotanga kuvatenda nezvinhu zvausati wagamuchira. Iwo wafunga kuti Mwari vanongonzwawo manyukunyu kuti zvino zvatatotendwa kare tochiita se iwo unozviita iwo. Pane pamwe panhu paunenge uchida kuitirwa something na someone, and then unoti wapedza unyora unongoti thank you in advance. Shamwari ndinyorerewo kachakati nditumisendero nhamba yanhingi, thank you in advance. Why are you saying thank you in advance? Because urikuda kuti munhu umupe manyukunyu ngokuti iye pekupedzisira anosara aine chichambi chokuti ndatotendwa kudhara, manje ndicharegedza kumupa here zvinhu zvacho. Ndatotendwa kudhara. And what about God? When we go before him and pray and then be thankful before him, Mwari, maita henyu ndakutotenda, visa rangu rabuda, maita henyu Mwari. Kana nayo Mwari wacho anongoti tatotendwa kudhara, tomunyimira chi? Have a thankful heart. And today, just today, because it's Thanksgiving Day, look at all the people who have contributed even the little thing for you to be where you are right now. Iva vanhu ivavo ndokumbirisa muzita raJesu, enda unovatenda. Take your phone, tapedza ipapa. Tenda Mwari nekuda kwavanhu ivavo, wotanga kuvanyorera mashoko anoratidza kuti uri kutenda zvinhu zvawakaitirwa paupenyu. Ngairege kwe Thanksgiving Day ngoti Thanksgiving, happy Thanksgiving to all. Zvakanaka, happy Thanksgiving zvatachita tichitanga payana natinasha pana. Happy Thanksgiving, yes, that's fine. But tikuda kuti uende a step further. Hold your phone where you are right now. Vamwe what you are wearing right now. Umwe uronditerera izvozvi, wakatorara pambedha womumwe akatokupawo. Uronditerera izvozvi, wakatogara pakauchi remumwewo. Hamusi mumba mako. Munhu akakuti uyandingokuchengeta ndigarewo newe. Saka uri kutonditerera wakatogara pachinhu chisiri chako chemumwe. Chero uchizokombena kuti masofa yanobaya, mbedha vazodai, but iwe hauna, watopiwawo izvozvo ndo zvaakwanisa kukupa. Why can't you be thankful even for the little things? May God bless us. Ngamuchene ngatibatsire ndapedza. May the Holy Spirit help us. Tinamate kuti Mwari vatipe moyo wekutenda. Kutenda. Munhu anokwidzwa mota nemunhu ungokwidzwa mota utaura unosiya dzinongoburuka, so ungomhanya kuti akutenda. Hatozonana mangwana, hatozonana kana kumbofunga kuti thank you for the lift yawandipa. Anokumbira ndipo zvefoni yako ndifona zvakazvava atopedza kubata foni utodzera kana kungoti thank you for the phone yako yandashandisa. Start looking at the little things and start being thankful. Sorry about that network break. But tenda Mwari from the little. Don't look at big things. Akanditengera mota, akanditengera imba, akandiitira chakati. No.
enda unotenda chero akakupa blanket rekuti bamnini mombonofugawo iri kana mazotengawo yenyu, bamnini mombopfekawo bhutsu iyi kana uchienda kubasa, bamnini hamuna tai mombonosungawo tai iyi kana mazotengawo dzenyu. Bevatete hamuna masiketi ekubasa, rikandi chimbopfekawo iyo iyi uchiindisa kubasa kana zvazoda. Iye munhu iye anda kutendwa, because dai anga asipo ungade usiri pauriko zvino. May God help us to have thankful hearts. Tosangana mangwana, day number 3 of 6 days of the word revival. Nasi, it's Thanksgiving Day, and we're speaking about thanking for whatever we have, being thankful. Shall we pray? Stretch Father, in the mighty name of Jesus, as I stretch my hands towards your sons and daughters, help them and help us to have thankful hearts, to be able to say thank you, even for the little things that have been rendered unto us by other people. I pray, mighty God, that you develop and cultivate a spirit of thankfulness for all things, even for the advice that you have gotten from other people, from the little, the bread, the butter, everything that we've been given, no matter how little it is, no matter how small it is. Give us thankful hearts. Above all, Father, help us to remember to always come back to you and say, thank you, Jesus, when you have done things in our lives. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nditende Mwari mazvita enyu, inimi nokunditeererawo ndinokutendai. Ndoda kutendawo mama auya pano, ndoda kutenda Tinashe, ndoda kutenda Munashe auyo akapa thank you messages out on Thanksgiving Day. And I thank you for listening and for watching, because I could have done there would be at one point over 120 people watching now, and I know thousands of people will watch even after this. And I want to thank you, no matter what chance of a message after how many years, but I thank you for giving yourself time to sit, watch, and listen. And I thank God for having all of you in my life. May God bless you. May God keep you. May God cause his face to shine upon you. Ndoda kuti ukatarisa pa post iyoyo uchaona zvekare taisa number yevanoda kupinda prayer groups 0027789199381 0027789199381 vanoda kupinda prayer groups. Mozoedwa iripo zvekare pa post. Mwari vakuitire zvakanaka. On Thanksgiving Day, from now on, ask the Holy Spirit to give you a thankful heart. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.